Haleluya. Nansi le mini kudala siyindile ifikile namhlanje. Asika siwa kange takamilira. Haleluya. Ngiyela ukwamkela nonke ngomhlanje ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Ndithi haleluya. Haleluya. Masivuye sonke namhlanje bathandekayo ngoba ngemini uThixo yenze yanempumelelo. Ngathi faritozi lokuthi mabeka zoyekudilile. Haleluya. Ngibulisile kakhulu ukuphila zami nokwazisa uthomeli wami. Ngiphakamise utata wasiqalela lomhlangano. Ndichikwazisa baba bakatitangira basa lino. Utata wethu utata Archbishop Chirwa. Baba Archbishop Chirwa. Owasebenzayo namhlanje nathi safumaneka. Wakashanda ukuthi nasiyo takashika pakuwanikwa. Washumayela evangeli ngokuthunywa kwakhe uThixo. Bathatha evangeli yokuthuma kwabantu. Langena kumazwe ngamazwe. Ikashika kunika nezinika. Sibonele uThixo ngayo. Thithele imali nababa. Haleluya. Phakamise utata wethu Bishop. Nokwazisa wethu Bishop. Ngegama lenkosi Yesu Kristu naye ndithi siyabulisa ngokukanje ngegama lenkosi Yesu masibethele izandla. Haleluya. Bonke otata obasiya otata befundisi abafundisi bonke otata ngokwesikalo zabo uyakuma ngokwana ndithi haleluya. Haleluya. Ndiphakamisile umama wethu uAmbuya ndinokwazisa mbuya wethu naye ekhona phakathi kwethu ngokulanje nawe walipo phakathi kwethu mandelo ano naye ngasimamkele ngokuthi sibethe izandla. ngathi wakathiwa uchinela mawoko. Haleluya. Ndiphakamise umama wethu umama Bishop ndikwazise abayethu abayibishop okhoyo naye namhlanje phakathi kwethu walipo nawo phakathi kwethu zwara nasi. Siyababuka ke masisoloko thina sinabo. Ndinothenga ukuthi atinganikwazise thinawo. Haleluya. Naye sibethele izandla. Haleluya. Bonke omama ngokwesihlalo zabo nabayose izigalo zawo uyakuma ngentombi ndithi haleluya. Haleluya. Namhlanje ndimele ukukhokhela lo msitho. ndasuluka kuthulabela mtambo uno. Haleluya. Lo uthethayo ke ngutata unkokeli ulayiti okhokhela kwibhrentshi yase-N12 apha eMotherwell. vari kutaura kuti vava mutungamiri baba varaiti vanotungamira vari kubranji reN12. Haleluya. Siyabulela ndizibulisile iindwendwe zethu ezikhoyo nazo ndiyaziphakamisa namhlanje. ndinotenda ndichikwazisa kunyange nevaenzi vedu vari pakati pedu vandishanyira. Haleluya. Make sizilethele iindwendwe nazo izondizini. hati uchire vaenzi vedu maoko. Haleluya. Ndiyabonga kakhulu nangethuba bathandekayo iprogram yethu. ndinotenda nenguva ino neprogramu yedu. Haleluya. Yangomhlanje sizawuke sifumane ithuba. Haleluya. tasvika mandikwanane kuti tione nguva. Kodwa ke mandiqale kuqala ndinamkele nonke ngokubani lapha nje. asi ndingaitane nokugamuchirai mose. Haleluya. Iindwendwe zethu eziphuma kwimazwe vaenzi vedu vabva kunyika vekudzinyika nangakwidolophu zonke zalapha eSouth Africa. emadhorobha ese muno muSouth Africa. Siyabamkela nabo namhlanje. tinokugamuchirai siyi-South Africa, muno muSouth Africa. siyi-Port Elizabeth. tive Port Elizabeth. Masibabethelele izandla bonke abanokukhululayo ngokumose. Haleluya. njalo akusukushayela pasini anisebenzelise Shuwa Kristo kutoka. ngokonyaliso nkosiyeza Haleluya ubayo wako wako. uzawuzane uphetheli. Haleluya. Ndinataka kuacha kanyuka mfundisi mshabuku. ndikuti atotakanyuka mfundisi.
Pakati kwabo ibe mtanda wetu dada Bishop. Pakati kwabo ni baba wetu baba Bishop. Haleluya. Filme televizanga na yesu Haleluya. Siyakulela kakhulu ngethuba. Haleluya. Sote na leo tungua. Haleluya. Kule kala ngapha sinomakhulu wethu abuya umakhulu wethu nabuya ngwesibili kwela kala ngapha naye ndiro chipi aro kagara spirit yambia wetu ambia Bishop. Haleluya. Simbetele zanga na aye uchini kwa Mungu. Haleluya. Ibe mama wetu umama Bishop kaneno hapa na ipakati masibethelezana bathela abayela Bishop. Haleluya. Siyabulela kakhulu ngelixesha lokuhlangana kwethu. Sibulela kakhulu ngeenkokheli zethu ezikhoyo phakathi kwethu ngomhlanje. Sisithi uThixo siyabulela kakhulu nangendlela tijitenda kuthumari wetu mkhulu ubathwele endleleni wafamba nawo munzira azawungena eSouth Africa basuka muSouth Africa ngelixesha sibuya kakhulu leyo twathi tifara. Haleluya. Ayizalipo phakathi bethu nazo sinazikithuba lokuba siphakame sizibonakalise ebandleni ndinokumbira kuti vasimuke vaenzi vedu kuti vakwanise kuvaona. Haleluya. Vaenzi vedu vatishanyira. Indwendwe ziphakame abahlala ukufika apha namhlanje avo vatale sikudwala nhasi. Nami sifundisa ngegameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Singapha ukuba indwendwe zethu zingaphinda ezikhoyo namhlanje. 14 asibambethele izandla. Haleluya. Basamile njalo samapha ngasemva uselelo ubani usukaphuze nabani. Wakachabira mudamwekuira kuti vakwazise vatiudze kuti ndiani wauya nani vanavadakuka. Ndifuna ngisibethele umawula wezandla Ndinoti kuchirire maikula wamaoko. Haleluya. Ngoba ushumayele nalomba waThixo Nekuti vakaparidza. Haleluya. Elithuba ke kwenza nikutata wethu tata Matawa. Nguva ino taisira kuna baba vasiya Matawa. Uye ke ozawuswingile bonisa iinkokheli zethu kuti vakwanise kusimudzira vatungamiriri vedu. Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Atuchira huko kutaona kwanza kila mara. Ndio mtafanya ndio mtino usitara Yesu ngabelo bose. Ati wewe kutenda baba wacu bishop achirwa ngabelo kulela utabe wacu bishop achirwa. Tindwe kupachiposho kutenda. Siku kulingisi sipozo kulela. Kumwali bakakira nyasha omutiko nzeba bakafamba n'evangeli shokona mwali kusika pali nasi wamba nezika tiko evangeli wakugala kwenda asikola namtanje tindo kupachikoto kutina kuna mbuya patitindira basa la mwali zive kusipoza ukulela kumakulu ote unenizwa tiko boko akabeniza anda Tumwari wakawekira nyasha omutikumenzele ineba abasa ratiri nasi muno ngemsebenzi nesikuona mtanje lo atitende ibaba bedu bachi bishop Wakisikisa basalama Utilione wema unonuja Usitana Yesu atuchirene mkuluka Atupe chipocho kutenda kuna mai bishop Asiki sipozo kulelo mwangu bishop Yokutinavo pano mstara Yesu Sinaba na heka mga Yesu Ruatano shanda Ya sebenza Shanda ruatano Sebenza manyano mama Mwari ngabati basire Sikoma kasnete Yo tungabili wese pa imba ya mga Akubeli konge kikatiko Atupo pa chipocho kutenda Asiki sipozo kulelo Naba profita wese Abatonge Atonge Maskuleleni Naba imbi Atungonzi wali kutenda Naba kuli masbani kenu kulera Mwari ngababa basire Utikoma kabaknete Ati gamshireva inzi Wedu ne chipocho kutenda Masabkele imbi wenu sipozo kulera Tatoa paba salamari Femsebezi katiko Basalamari ile parilo tangira Femsebezi katiko kida wakala kuyo Kana tikanzwa nolondo ya baba wachi bisho Basi vitongolo kane wachi bisho Utumalanda wa mwari ya kashari kwa singa tauri Basi katiko sasa wasina kwa kiteta Ili ndinoti paka ili mzira ya kutanga basa nayo Haide na katiko kalu msebezi ngayo Kana mwari wa titanga basa rano Kao tiko kalu msebezi wake Shine itasauru kutambutika Ibanga hadi kukitogolo Kana yoku wala kwa urupita u Hivi na ukulukwenze kule kuwe Yoku pali kutangira mwari basa rano Ulo kutiko kala kwa msebezi wake Sana utatisa chema hapo hama Uzaulu kawela sta Kana wawuya paiba ya mwari Hau zeki katiko Ipapo mpata tangira basa Ulapo kwa msebezi wakala kona Basa rama ina nalitanga na kasa kutambutika Msebezi katiko kwa kalma hadi kutogolo Tafita ai kasa mfutu wa makwai Utapita wai hadi ufu injewe Asukwai futamakwai Wakatangira basa rama Kwa na wewe kwa kusawakala pa msebezi Haleluya Amen Na nasi pa kutambutika kwa ukuta iwe Na namtani kusogolo kwa zikapa kuwe Ungawa ukushai wa basa Kama kusoli msebezi Ungawa ukushai wa maana Kama kabala mnduana Ungawa ukushai wa inda Kama kablandu Kana wawe ya kuna jesu Wale konze kuyesu Ipapo Nupata tangira basa Katiko Shikatiko sitatanga newe Za ukalanga hawe Saka ukachema hapo Umakana Kana wawe ya paimba ya mna Hauzi kati Nasi basa rama nini kutanga pa uza Katiko ukalangwe na mkana Iwe hivyo kuti basa Gari tange pandi Hivyo wawe msebezi maukale Gari tange pa uwewa Maukale kuleni kwa Nitange pa kushai wa basa Maukale kusole kwa msebezi Hindi basa nichani wana Msebezi Hindi nichani wana Mlimbi zamana ayo Watu acha pera Mnengi uza upenda Kutanga kwa mwana Ulapo kutukana kuona Maria atangu uri mugari Utiko wakale ukole Hali kutanga ulipa kutambutsu Ukale kukitogolo kuwe Hallelujah, hallelujah Lakana kakuwa panu It's nice to be here Ati page moja kutenda Makai kwa kulera Kutilisu mwali waka titira nyasha Wabati mtukuzaze likrema Wame wanu mwonea Bishop wapa matipia Kabanye mamoni Bishop wapa matipia Asihi kutibako somuona Ukutike mamone Achukubata musoro kuna matipia Kubama babaji kama Bishop wapa matanazela Kana kupasi sana ruweko Kanye jaspa kuli sweke sana za Bishop wapa Asihi su Gari kama tunona matipia Tina saya hapa Kupasi sana na alo Sana na ye Na iwo wano shula Chabawilo ya South Africa Na ya kumulani na South Africa Saka mari watitila na Shiko zaza lege ileba Hatipechi kwa kutenda shaka Hatikeze ili kutoka kwenye wakona Hallelujah, hallelujah Wala kutaka shoko pawa yenzi Nedu Tena
manzi vaenzi musati vasikanwa asi zvamapinda pano hamuisiri vaenzi chipindai pamutambo. Haleluya. Ukagara uri muenzi uchagara uchiita zvokupuwa nekuti muenzi anopuwa chikafu ake iye haana mukana wokubika. Saka iwe chibva pauenzi upinde paimba yaMwari kuti Mwari vakuponese. Haleluya. Zvabuwe zvakanaka kuva pano. Ndisanda simudza baba ndinopasama yuti maiti wanyasha ukuti chamene wenye wanyika asvika ndasimuke mamuti aone chamene wavo abana bacha maopaaabona chamene wavo. Haleluya. Ndiye chamene wamanyika uye muchamene wabana bacha. Hakuna yuti asina namba foni za chamene wake. Haiko yuti apine namba foni za chamene wayo. Yuti anafana kupinza chechi yake kubva kuna chamene isuka kwa chamene wako. Haleluya. Saka kutaita mkano kusangana na chamene wewe ona maneti wanokubana chamene wewe atimuchire na wako nguva ino ngeni tuba ndinonzwa kusafurira mberi tinoda muimbi abva mukuimba ndachikumbira nemweya waMwari aimbe kambo baba vedu vasati vatikwazisa kaanongoimba 10 minutes asi ndoda mayumbi ekunwa ambotamba nguva duku iyoyo nguva nekuti chinonzi mutambo kutamba chinonzi mutambo kuimba kaona wanzi mutambo usina kuimbwa hausi mutambo. Kana mutambo wenatu vanoimba saka kuti tite mutambo utange kuti baba vatizarurire mutambo shotanga kutamba. Haleluya. Ndinovimba neni tinosizira kuti munotamba kana toyatafanana navanhu vari pamunda mumwe nemumwe pandima yake. Saka takakuona muimbi ari pandima yake vatambi vari pandima yake. Haleluya.
manje tisonganiswe pano usikwazi kudhibaniswa apa namhlanje Mwari vatiitira chinhu chakanaka kuti kwazenzere into ite zvakanga zvakatonyorwa kwekubhaliwe pasina chivakwa chino kungabikoneesisoakiyo ezi pasina aigara nzvimbo ino kungakabikonemunogara kune ndau Mwari vakanga vakazvinyora kuti kopese ibhalile kuti vana vezvapupu vachaungana pano kuti avanhu vakaiswa kudhibana apa Mwari vakanga vakazvironga kuti vana vezvapupu vachaungana pano nhasi kuti kokoiplanire kuti avanhu vazakudhibana apa namhlanje nechikonzero nesizathu Mwari vanoda kuzviratidza paupenyu hwako kuti kofuna kuzibonakalisa empireni yako. Haleluya. Saka ungano ino yaitirwa iwe naMwari lomsitho lokuyenzelwa wena kuThixo. Haleluya. Haleluya. Tinotenda ababishopu yakulela akuchitina mbuyo umakulu tinoda kutenda baba ovasiya vari pano ukulero ndakuvasiya sinaye echishingaira nevhangeri yaMwari uyakule evhangeri yake kuThixo. tina baba mufundisi vari pano sinabota kumfundisi akona tinoda kutenda ukulero nababa vavhangeri vari pano bota kuvhangeri valapa tinoona kuti vose vari pano akona bonke vakona varika kuite zvakanaka uThixo anenzele bonke akona makomitizi sinawo apa amakomitizi nemanolakayezi kudhibanisana chemene vareregion sibone pesibane kabanika noseina mbako kwenye komiti yako akonoikazi kupeka pambiri kubanisana kalea pasi siyabulira kubatisina kuboka abamakomiti akona ndozezizahamba kakuzokubaza basine system zizabazizokekile asi kana chagarirwa pasi kodakakaderwa pansi chinoonekwa kuti makumbo anofanira kuenda apa kujongo kuonemeredze maendere kulenda soro unofanira kuva apa ijoko maende kulenda nomusoro unofanira kuva apa nemusira mawe kulenda chinhu choita shepi into ukike ibene shepi saka tinokutenda kuti tiwane zvinhu zvakadai siyabulera kuba sifike zinozinje kurongeka kwedu kuxokeka kwenu nekuorganizeka kwenu tinoda kutenda ndifuna ukulela katirode moko nokuda kwavaprofita vari pano basa rezvakunoropafadzwa nokuimba haimbi vanoropafadzwa ukusebenzaaasekererwa vaimbi abatuli usazvitevedze ndingazitomi ndingazikonepaa kana izvi zvagadzirwa kunzi ndezvaimbi aezinozakuisira kuteza batuli
unoona kushakuti seiko ndakatenderoka kare asi utakuona indoni kukunda kwangu indoni ndakakuisa kwangu ugoona munhu apinda nezuro kuona kuti izo ane dambudziko rinodarika rako unoenda zvinhu zako ukone pakaisa vakapiwa namwari pamupata napo kana nguva ichinge yasvika ngaparege kudeka atidzai kuti muripo kuimba ngaparege napaswiri hava iri muripo kuprofitwa vanhu ngavaprofiti kana kuri kuparidza mwari vataure muvanhu mabasa ose okubata kwesimba mukereke yamwari ngaarege kusabatwa basa rose ngarizadziswe. Haleluya. Ndafarira vaenzi baba vovasiya vataura zvakanaka vakati iko kuti vaenzi kwatopera atora mukana wakanaka mukauya pano vazhinji vakapona vaita nomutoo iwoyo ndaizimbotaura nomufananidzo kuti Sauro achionekwa semunhu wemanga-manga muimba yaaberekwa anonotsvagiswa madhongi arasika asi ikoko kumadhongi iko mwari vanga vaine chirevo anobva amambo kana paine kowadzi namwari urasikire mwari vane chikonzero mauya kumba kwamwari nasauro achitsvaga madhongi akafunga kuenda kumba chaakawana ikoko asi madhongi asi akanowana kumambo awanikwa kare nemi pamauya panapa mwari vane chikonzero pane zvinofanira kuitika paupenyu hwenyu. Ndinoda kutenda avo vaze vakakwanisa kukoka vaenzi vakavachitaurwa mazita avo avo kunyange ndandisa ndamboti mumwe munhu ngaasumuke asi avo ngavasumuke vakakoka vanhu vauya pano avo vamemira vanhu mazambaruza nendwendo dzavo kufuna avo vanhu vapakama vakwazira kuza nendwendo ndachivadzwa ndendisivavhire ndivaita musangano muiti nini neza nomusito kumerera dai mumwe nemumwe wedu angaita sezvakaita akadai nemabheja akazara asi vamwe vazonobuda ava vamuzorangarira kutakasirana nekuti murandakadzi akasangana najesu pakusime adzokera kuguta rekwake anomunyarara anoti handei unoona munhandiudza zvoupenyu hwake hwese
akona yazi akanzima adzokera kutare kwenyu nakurera akonindisa kakona anonza amadzamauya mufikira ezvishomodzi nacho anzei nati masiye. haleluya pachazorwa vhangeri apo kupulano yenyepiro vhangeri handisi kudirekta wevhangeri handiti nedini kuivhangeri asi kupigwa kana kusapigwa kona ndiri kudikwa nekutuba kwayokanikwa imi munobodzi vakapigwa ndimire kuteerera kufanira bari bari mavere because akutaura inambo munotaura kuuya kwevanhu vimemba okuba handitechitsomi tetete kuzisa vanhu ezvingatitsomi hamungotauri nekuti makuhombe kutaura saka vanhu vaunganika handitetinjenga vanhu vane kuti vane kutenda ukanye madhivenisiwe mabatete hamuwani hope kana kurudzima dzenu hakufani kutogokwanise kudzenzeni muchiita kuti vanhu vazive shoko ravakaziva usifuna kuti abantu bayenze lelo lizifuna nani yamgengani yazo unokosha kuna mwari nibalulekile ezvingatitsomi unokosha kuna mwari nibalulekile nasezinokutiksomi mwari wakuitesha kuti no anenzekuze tine vimwe hamadzifano tinezimwe ndongozi lavo vakadeedzwa vanhu avo vakwazira kuiza abantu asi havakakwanisa kuuya nhasi koda kama vakwazi kufika namkanje mangwana vanouya indoni dzavo ziyafika mhodzo oda kusana kukurovera imoko vakaita masa vanga vasati vakoka avo vavevagakameni ndinoziva kuti mangwana mutafana muchipona yayazivamusokusasaza mukanisiona kuti uya usaegeze isiti izaungayendi hameno kuti muchati vakauya here handiyazizavatona lisi vafikile na uchiti mwari vari pano wakaedza kuti tikolapa ndinoziva kuti utafana muchipona koda ndiyazizavuka lisifona toda kurovera imoko musati vafona zifuna ukukomerezana lidakafoni jalo chandiri kuziva ndechekuti musangano wapera leno ndiyazokuti kupera kwemukangano mumwe nemumwe achange akamira nevake omumwe nomunoza mumwe nabake haleluya chichashamisa ndechekuti muchaona mumwe midzimi hombe nezamona muye isina wayakamira nizamona omeredzwa enombeme naye omemile zvakuidzira chokwadi chichimira cheke zizaba zizatiseiyaiseisima yondo haleluya haleluya ndingaitiitete kurongedzwa kwebasa mandibulele lokusebenza komsebenzi remusangano uno we3 days lomhlangano lowele 3 days mwari ngaaropafadza kuti komakasingelele makarongedza musangano wakanaka ni lokusebenza umhlanganiso omuhle musangano wabudirira umhlangano lo uphumelele shanduka maonero uyu musangano wadi jika umbono wako lomhlangano lo uphumelele mafungiro ako kana maonero ako ingcinga zakho lokanye ukubona kwakho kana uchiona zviri negative xa ubone izinto ezinegative musangano ndewamwari umhlangano lo wakathixo unobudirira uzawuphumelela zvinoudzwa mwari izvi lento iyaxelelwa uthixo kuti mwari tavapana kuti uthixo sikhona silapha musangano wenyu emhlanganisweni wakho hamuunyatsise akasoza unyazise nyangwe pakaita hondo ipi kana ipi zvayo noba ngabele mfazwe iphi naphi inovata izawulala haleluya haleluya adera amen yakasimba sabelane amen ndiri kuti kunyangwe hondo yako iwe noba imfazwe yakho haigoni kumisa musangano uno ayikwazi umisa lo mhlangano kunyangwe auya akatakura chii nabarozi wathwale ntoni chii noba yokuqinise ntoni chimisa musangano uno ayikwazi umisa lo mhlangano musangano uno uchafuya mberi lo mhlangano uzawudela phambili uchaponeswa iwe uzawuphiliswa wena uruwanigonyesha iwe uzawufumelelwa wena zvakagoita nharaunda
ndinofanira kuva vanhu vese vatinogara navo kuti vanoziva nawo iwe. Ndakabva kuCape Town kwanaigara, ndakabva kundichiona zvobva zvasvika mugwera zvobva zvatanga. Ndaenda kuno kunowacha kumba kweshamwari yangu. Ndakandichida kuzama kucheuka, ndakaona chinhu chiri kupfuura pamberi pangu. Izvo ndizvo zvakabva zvanokonzera ndisatoone. Ndinotenda Mwari nekuda kwechechi ino. Ndakanamata kuFaith Mission kwamakore 15. Ndainamata. Asi ndakakwanisa kusangana nemweya wechirungu kana kuti ndisaone ndichinamata kudaro. Ndichibva kuAmerica ndakatanga kuona vanhu muarea medu vakapfeka zvakadai, ndichiti ndiri kuita vanovanetsa kuti vana America. Asi nhasi ndiri umwe wako akapfeka zvakadaro, ndiri America. Nekuti chimwe chinhu handinakana kumbosangana neoili. Ndakanamatirwa nana baba vechechi ino. Ndakaprofitwa. Vakona namota navakutanazela. Vamwe vakandinamatira ndibaba vari pano vavalaiti. Wechipiri ndibaba vamubhangeri Gwenda. Na baba Bhumana ndovanga rwechitatu. Ndinofana kuti ndakaprofita nababa vanotaura nerudzi rwemuZimbabwe. Asi kuti baba wako ndakazoturikwa nemakrosa. Asi baba kufundisi kana mutani vakaita izvi. Hapana kana kupetwa kana nebasa ramusi. Asi nezita raJesu ndakambovhura mwoyo wangu. Vaenzi vose vari pano. Kana ukavhura mwoyo wako chitete. Nyange kuina tokore chine mhanza chinotiza. Zvinhu zviri mumwoyo mako. Ndakatotanga kuona muchechi munokuona baba bishop achipinda mumba mangu. Asi kuti padaita izvi baba bishop weFaith Mission anambosvika kana baba. Asi baba bishop wakasvika ndisati baba utakada kupfeka nguo dzakapfeka idzi. Akasiya ropafadzo mubaba. Ndinotenda Mwari. Haleluya. Haleluya. Vati ndakauya ndiri bofu. Kuti uze imfama vasingaoni. engaoni. Nobva vaturikwa maoko. Watanazero. Nana baba vari pano. Notakaba varuya pakambiri. Haleluya. Hanzi ndakaprofitwa. Kuti ndiprofitiwe. Vapedza kuprofitwa. Vati voprofeta.
chiprofita chezvapupu chinoti chienda kumutungamiri. Ndo zvatinenge takarayira. Kana zvakarayirwa zvaitwa nomutoo wazvo, Mwari vanozviratidza. Haleluya. Ndinotenda nevanoshanda vasingashandire mazita, vanoshanda vasingashandire mari, vanoshanda vasiri stable, kuti Mwari vazviratidze. Haleluya. Zvandinoedza kutaura panapa ndezvekuti patakauya kuno taiparidza Jesu, vana baba ndobva vagamuchira, ndobva vapiwa simba rokunzi vana vaMwari, kuti vose vakagamuchira navose vakatenda vakapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Pana 2 Timoteo 2:2 panoti akadedza vatungamiri nobva ataura navo kuti zvakataura nazvo nemi chenda munodzidzisa. Pamunenge madzidzisa vodzidzisawo vamwe, kuroti basa parakagamuchirwa nana baba vachiponeswa ivo, vakabva vapiwa simba rokuti ivo vakaturika maoko nokutenda vapone, nava vakaturika maoko ivo vabva panapa, vakaturika maoko nokutenda vanopona. Saka basa rinofanira kuti rikure. Haleluya. Zvinoitwa naMwari. Imi nokutenda munofanira kuti mudhiklere kuti Mwari havatadze. Kana pakauya anorwara zvakaita sei, Mwari watakatenda hatadzi izvi. Onzwa hasha kuti madhimoni haana simba, Mwari wangu watakatenda ngaakudze nhasi. Mvero ndakatarisana nahou ndozvinodiwa chete, zvibve pamwoyo penyu zvizere. Kuna nokureradza. Haleluya. Tinotenda. Kana vhangeri yadai patakauya kuno vanhu vairamba vhangeri vachiti ivhangeri yevanhu vekuzimbabwe, tikazodetserana nehama kuti aiwa marasika vhangeri haisi yekuzimbabwe, asi munhu ndiyabva kuzimbabwe, asi vhangeri yauya nayo ndeyaJesu. Uye haana kufamba yega, asi atuma nomweya kuti famba nenyika.
sinasizama iyo trip lena kuti tangoita tour yekuuya kuzoona South Africa ndangitoje siyenzileyo kana kuuya kuzomboona hama okanye sizenje ukubona izihlobo asi tiri serious kodwa si-serious nenhau yematambudziko evanhu nendaba yezabiza abantu icelo umbandika uzakanga ndikufuna kuti umbotaura yamudo katete Haleluya. Haleluya. Nitakarola today 2010. munani chake 2010 Akara 6 years tisina mwana. zakhala sisezisingena mlala Bana chiche maprofile tisina kwenda. akho change between ama-prophets zange sayakhulu Ndayinuwisi kwa Masaya kasakala nemafuta. sisisenzisa amaqanda adibene n'amafuta Chiti mwana wacha mwana. basithi akunana zakufumana Asizvose zvayaka sina chirembo. kodwa yonke lento leyingena isiphumo Utaipedzera kunguva pazvinhu zvisina chazvinovaka musa. sakagqibe ixesha lozingena mani Ndingonguva ndikamuka pakati peusiku. ngamanye maxesha ndivuke ebusuku Adzimai vangu vakarara. umfazi wam enene Yakatarisa nehasha. ndibe ndisimujonga ndinekumba phakathi Ndichiti pamwe ndiyani nditadzisa. ndisithi mhlawumbi nguyo unobangela Asi ndinoda kwamwari. kodwa ngenxa yomntana Baba mlio wako wangu wamfanyika wakerapo. utshati wam kakubaleba Maizina zvakara nemunhu. ubosane ndinodibena nobomi bam Ngatichiteedza basa renkulu. wathi kakuphangela ukuze kwentana Madzimai vangu vakauya kunomisa zana 2015. unkosikazi wakwazi umhlanganisira waka 2015 olaka 2015 Vakasangana nabuya Bishop Namanu. wadibana nomakulu bishop nomakulu lunge Vakagara navo pasi vakavaonesa. washaka naye phansi wababonisa Vakati upenyu kana usina Jesu omakulu bamxela ebomini ukuba awunaye uyesu hauna chirembo. awunazosiphumo Asi ukange wagamuchira Jesu samuponesi wako. kawayamkela uyesu njengomsindisi wako Unochemera mwana wanokuitika. yonke nto finake kuzamenzela Taura kuti anaye mwana ne10 mani vagerapo. nangomthetha jesu naye umntana wakuthixo akunika ungaphakama mabakona Ndinoda kutenda mwana. ndifuna ukulela nje uthixo malondo Ukadaro uri pano une dambudziko rakasiyana nanga ndinalo. mutambo ngalula kuba ngabakona unobe ngadibana nale nto enayo Usapedzere nguva yako zvisina maturo. ungagqibi ixesha lakho kwento zingena Mwari anonamatwa muzvapupu. kuthi kokonzwa kule nkonzo Mwari wechokwadi, Mwari mupenyu. kuthi kowenyaniso kuthi kophilayo Vakagadzirwa kuchenje zvapupu. le nto ndayenzela abantu ndingayenzi Vazhinji vane mari dzavanozvininipisa. abaninzi le nto ndayithanda abaninzi banemali zabo bazithobile Havasi vanhu vanoshamisira. abo abantu baziphakamisayo Nevaedzi vedu vari pano nhasi. nezindwendwe zethu zilapha namhlanje Gamuchirai Mwari nokuve neupenyu hune mafaro. ndiyamkela Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tinotenda. siyabulela Ndandisina tarisiro zvangu yekuti ndingena njongo yokuthi kutema testimonies akaitwa. kuyenza amatestimoni njenganotomuyenzwa kwawo Kwasava yakutasangana. kodwa ndibe ndibulisa utakadibana naye hlobo sakho Lokhu kutanga kakuona uyole first time yami yokumbona basina wheelchair. engena wheelchair Plus isusu ndozvatafambira ngokunje nathi yilonto siyizeleyo apha zvematambudziko evanhu. engxaki zabantu yilonto silalapha Hatitombofari kana vanhu vachitambudzika. asivuyi if abantu bayasokola Kunyange vari muchechi aba balapha enkonzweni tiri kunzwisisa kuti kune vamwe siyavisa pisira mwoyo yavo bakona abanezinto bazibonelayo kuti dai Mwari avanze. basiyibonela tikomakanive kule nto ithile Ndoba tiri kuti zuva iroro ndiro rimwe. sithi loo mini leyo yilena lesikuyo namhlanje Mwari vane chekuita neupenyu hwako. uthixo unenjongo yokokuba Chawagona
chekuti wauya lendo kuikwazile kuweza kake kusa kwako wenza kake chinoita kana wauya lendo zakeza kauzile usauya seuna ouya ungazi njengomntuze nje asi uya semunako ane chinangwa kodwa iza kunenjongo chekuti pandiri kuenda apo kuti kule ndawo ndiyakona ndinofanira kunobva nacho kufuneka ndisuke nalendo lendibonelayo ziva chimupenyu wako kufuneka ndiyifumane uyayazi lento yokombako chiri kupisira moyo wako lendo kuibonela yekomeli wako uyayazi yena nesondo tati kutsvaga pano nathi zikangela londo wena kubonela yona uve nemufaro wakasikirwa namwasi sifuna ukufumana uluvuyo lowo wadalelwa wona mufaro ngutiko wako wakapfutwa nasatani uluvuyo lwako wathakelwa wathutwa ngusatani raro rwako rwakapfutwa nasatani utolo lwako lwathutwa ngusatani rugare rwako rwakapfutwa nasatani ukutolwa kwako kwathathwa ngusatani utano hwako hwakapfutwa nasatani impilo yako yathutwa ngusatani ndowatino kakuti nhasi udzorere londo sifuna ubuyiselwe namhlanje haleluya ndakachitaura nezvekugadzirwa kwemusangano kuno ndibendisithetha ngekulungiselwa kwanomhlangano lona holo yatiri inoyi neholo sikuyo lena munhu choisa maholo hani yakwazi uchuza amaholo ndaitarisa uko ndibendijonga pa unokwana vanhu ndikatarisa kumadziro ndibendijonga nasemadongeni ndibona pakatapa ndijonga mina lapha phakathi chikwereti chachedu chekuti intshala nesheke kuti mufonere vanhu vouye pano nifonele abantu bafike apho bagcwalise izandla nevaedzi nendwendwe munodedzawo futi vamwe nihambe niyobiza ezinye ndwendwe vauye pano baze apha mari vachaita zvinhu zvikuru kuti kozakenze into zikulu pamusangano kuno kulo mhlangano lono mari vachaita zvinhu zvikurusa kuti kozakenze izinto zikulu kakhulu kana musangano uno wapera kalo mhlangano uphelile haleluya haleluya totaura kuno kuti kureresa ukuthetha oku sithethe konyanisiyanyaniseki ndakambodedzwa kubasa kwakavamubvanika ndibe ndabizwa emsebenzini katamubhanika last year nemulungu wavo last year nemulungu wakhe kuti uyai mumboparidzira vashandi kwato izani niyishumayisisa ndicela uzozoshumayisisa abasebenzi bam ndokubva ndaenda ndaya ndobva ndataura kuti vanenge vanyatsoteerera mashoko andataura ndati ko avo vamabenisisikakutanakosha ndibenisitete patichazosangana basabvika sibonane muchange musisiri zvamuri zvizava nichijire kupositions vatosera kusimudzai kuti kozabva epakamisini ndaifara ndibenisivuya abvanika vachitaura kuti utanobvanika isitetaisiti pane mameseji ari kuti kona mameseji atile mumwe nemumwe achiti ndiri kurangarira shoko remufundisi wenyu umunyazisendemesajia kumbule ilizilefundisi wangu yesakhumbula nezilefundisi wangu wako nepandari ive nalendawo ndikuyo haleluya saka isusu hatiunganire zvimwe zvinhu tinounganira zvinobatika tinasi dzibanele ndonjezi dzibane zino zimambekayo tinoshanda nemalevels ese zisebenza namalevels onke vane kutenda kuduku avo kana kupona kumwini tinoshanda navo siyakwazi kusebenza nabo vachipiwawo zvibatiso zvavo vazinikwa izinto vazifaneleyo vanei mvura vachipiwa vazinikwa mazika mafuta vachipiwa vazinikwa mafuta asiregai ndikutaurire kuti pane vane level yepamusoro kona manokana kuti avo vane level yapezulu zvimwe zvinongopera tichitaurana kana ipo panapa nezimwe zinto ziyapera zeitisa
kugadzirwa kwomusangano kunofadza. ukulungisira kwomhlangano kuyavuyisa. Tadeclare kuti musangano watoenda. Sideclare ukuthi umhlangano uwambile. Ndinoda kutenda zvakare. Ndifuna ukulela. Pane sangano ranzima Majakanini. Ikhona ibrandito yeMajakanini. Ndevapizve. Ababikanela. Ndimaita 50. Ndiba 50. Na 370 da. Sizo watu wa mwazo orenga sai but takapa 370. Tofika sasa 370 pamoja na abanye bakati banele isoba apa kubalo abo bakapiwe. Haleluya. Asi zvakadaro. Uda kujalo nje 7 days iwe. le conference le 7 days. Sorry. 7 days. Sorry, it is 7 days. Haleluya. Amen. Aiwa Mwari ngakuitire zvakanaka. Kuti to vakanenzere kuti ava wenienze kuti nienze Mr. Chairman. Ava kuna vakunya Mr. Chairman. Secretary General. Tendai vanokudanisa. Hayi, vakuye avo vanokali murume mamutenda asambudashaya mashoko enyu ekumupromisa pahondo ipa Hallelujah. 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 Asisi kutaura kota baba senje kutenda kwa watata imfazi ndine umuzo kuza nekiye bakati senjena. Hallelujah. Nasi aba ndevekuita ndevekutaura tisu asi kuzokuita kana vaita ayoyeza je siamabuza just next year bazokusekana Secretary General makazi naye tinzwe zive avana vanyere roma katule je ava takaona kuti havari kune mashoko tazvona sibonile kuti akafunike mutino yaektairaka. Hallelujah. Hallelujah. Kapumu hoye. Ndinoda kubvunza shoko rimwe chete ndikurubuze izvininye na baba Vhageri vari padipa kuutame maverosera matangwamo tafara chaje baba nebasa rose sivuyire nemusebenzi unoona. Hallelujah. Hallelujah. Asi tinotarisira kuti pamusangano unotevera wedu wekujerusarema nhamba iyo inofanira kuti iwedzere wachisvika pajerusarema. Prophet. This is prophet, yes.
Profeta akupromisa hatizivi. Prophet yapromisa mnandi hasi. Asi pane mashoko. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ini ndinakutenda kutamba kwangu mvangeli. Mnandi akulera kutamba muvangeli. Muranda wa Mwari Kakasakatito. chitarisisa mwanaji kudaira nekuzosa chirevo chako. Zijogesesa. Namwe ndinofana kuti usvike pa30. Indani lero vanofureka nedhabusheni yemoteti. Inosvika majerusarema pamahusvu. Kumuriparizirandelayo lesi yakona ikoyemauti. Kana ndiona kutarisa wanakatarisa. Ndikatosvikedzisa matakawa. Izinjonga kuti wekuona. Kuti namwe ndinofana kuti enda uleke wangana. Kudendani kulemeni yeminsi. Nekuti atonyadzisa zvakatarisa. Ukuba zikonisisi. Haleluya. Amen. Tinoti Kana muprofita akataura tongoti zvaonekwa pamweya. Ukuba muprofeti watenda siyasena sita kuonemo yeminondo. Haleluya. Mugore rinouya. The next year. Maita zvakanaka. Siyakona. Satani haasikuda kuti vanhu vanamate. Satani akafuna abantu Satani haasikuda kuti vanhu vaungane. akafuna abantu badibana. Saka kana vanhu vakunda kuungana tinovatenda. Saka abantu bayosile kudibana Tinozivisisa kuti kunyange vauya vari vatatu. Ndibona sekuti vaye abo baziva batatu. Zvanga zvakaoma kuti vauye vari vatatu. Kube kunzima kuti Tinotenda kuti vadini. siyabulela kuba bakwazi nokufika. Asi tine vamwe vatinoona kuti Kodwa bakhona bayisi babonele ukuthi vauya zvine mufiro tinovatenda. baze ngamandla Chakapedzisira kutenda. Saka nemotherhood. Kulubulele ibanja nasemotherhood. Ndinokutenda pazvinhu zvakawanda. Ndiyalibulela kwezinto zininzi. Musati tinotenda zvese. Kodwa ndikulubulela zonke. Tinotenda chimwe chete paizvi. Ngoba ngoku kulubulele intweni. Patakaparadzana Ngatikwesa tisashukana. takasiya zvisangano Sashiye one conference. nemotherhood. Emotherhood. Asi nhasi Kodwa namhlanje taona panapa masunga muri 53 sibone kupakame 53 kwenye branch. tikafanana kuti makazobereka rimwe sangano Sivuyele kuti baba kune branch ezibini. nevanhu vasunga pano vari 26 Nabantu bakakama kubereka mwana anokura ubereke umntana ukwazi ukukula. wozoberekawo musukuru unofana. Phinde kubele umzukulu nawe uyakhula. Sati kutarisira kuti kunyange kugreen bushes Siyajobusise ukuthi nasekubushizi masangano ngaabereke. namabranches mawaberekana. MU6 MU6 nayo masangano ngaadini amabranch mawaberekana. kunyange nekucape town Nase-Cape Town masangano ngaabereke. amabranch mawaberekana. Ikona kuyaseya ngapha. Tinokutendai Siyabulela. MU12 Endiyithiweyo zvamaita zvakanaka. ezinto ezinhle. Vamwe vanosarisa kuti sangano Abanye bayagokweyike besele ebanja. rinosara richifa harimbofa. Bayi ibanja zashekelesiwa. Ndinoda kutenda Yabulela. nehama dzose Izihlobo zonke. Zimbabwe nevamitre zvakanaka. Izihlobo zasuke eZimbabwe tibanenzele kunye. Tinoda kutenda Tinobulela. tina Major Mandela. Sinayo Major Mandela. Haleluya. Akasike kutanga kuuya munyika ino. Akoko kukala kuza kwelizwe. Mwedzi wapera vana vari muno Inyanga ipelileyo kuya vari kuDurban kubose Durban. nebasa. Ngemsebenzi. Haleluya. Vachitochengetwa nehurumende muno. Esigcinwa negavumenti yalapha. Asi havana kutarisa kuti ndakabvako vakasira kuti ndakabvako riri basa. Kodwa kakade nokuti ndisuka payana ndisuka kulemsebenzi payana. Asi handingareki kuenda Vada handisokubika yendiyeke kuya.
wazitoba. Haleluya. Pavakambouya ipapo vachiuya nebasa latozavesihamba emsebenzi yakaitoya vanga vachiita nyika dzakawanda ibeitoba vasiyenza emsebenzi ivo vasiye kumazomo maninzi kusanganisa nyika imwe kuti vanzana nelizwe reSouth Africa vaita nendege vavesihamba neaeroplane vakatogara muklasi yepamusoro vaterimutoklasi kayana. Haleluya. I remember vachimufonera kuti bishop yakublasifonaiso bishop iklasi yasinambigara esineyeklasi kuele kuyo yasinaigara kodwa ngelaaaaeklasi yatitoyenzekileyo kanzi handisikuenda ndiri muikonomi wada haaakuklasi yeikonomi asi vakuya kuno vazvideredza vaisizahamba wazitoba vakapinda mubhazi wakwele bhasini ukuzahamba vakasazvicherechedza kuti akuenda nebhazi kanga hazikwanaseno kudokuti akwele bhasi vakati izvi kana zvinhu zvamunai wadi ubaleive yakatiko zvinokunda kumboenda nechadenge kwandakaita zizakuisa nelekuamba neexperience mwaiva kuitei zvakanaka muropafadzi ufange ngeexperience basa renyu nemsebenzi wako tichava vane mukana wavo zibade unetuba lake wavachabatsirana nesu kuza kudzedzisana nathi pane vamwe malectures atichada kumboita kwenguva shoma kunelecasifuna seminazi inochakuchana. haleluya. tinofana tina mbuya nhunge vari pamizi yakuyasinayo umongo nunge akasike kutanga akokukana kwako 2012 ngo-2012 taive navo pano besinaye apha mwari akabatsira vanhu vakawanda muno kuti kuwanika abantu baninzi apha kule lizwe vane basa rakakura kunemsebenzi mkhulu rimwe matonzwa richitaurwa pano enomeni vele sithethwa apha nevambosunga pano nabanye babesiyithetha baphakamile apha. saka vanhu vavakakwidza kuti vauye abantu bakhwelisileyo kuti baze apha dzanga dzichingori simbi dzebasa dzoga zibe ziintsimbi zemsebenzi zodwa. zvinotezwe zvakanaka namwari siyabulela ukuthi kowanenzele kuhle nekwamakafuratira munhu akatofuratirawo sitoro yake umuntu wafulatele ishopu yakhe vandoone shopu yavo ngasvika wamaone kumba mwana vari kushopu even ikafike kokwake anombole nzvimbo dzakumanesesho zeklini yake inonzi murambinda kune frontpoint kwemurambinda tasvikomomufunza kuti panonzi nambuya nhunge nizafika ndikufune ishopu kamakolo nhunge unowana varipo vachitoti unodai chii nizafika ekona ufuna epindo ufuna lena okanye kodwa ufike ugqibe 2 weeks elapha etyebini. haleluya. tine muranda wamwari anozviviripisa kwazvo zibeta saka sakatiko sizitobileyo kakhulu mubati webasa upande womsebenzi wekuti ingadai tisiri tese ari munhu ari kushuva wokushandira mhuri yake bekufanele angabinati kuba kulungisapozi naye asebenzele femili yakhe nakuye kubata basa hatingataure mese munozviziva ekuyiwa indaba yokupata umsebenzi asina kuthetha nono matitaura kuti aiwa mabhenji unofana kuti kuzare viye zizikuleka kuziyokuleka kugcwale musanzwe zvichidarika ningaviye zizezipuma asi dzimwe nguva ukanzosvezvi aaaaaaaaizizo tendai zita rajesu zvinofana kuiti haleluya. ndinotendai kasikapei baba vari pano vafundisi sinalota kumufundisi vanozvivereka uya uzitobile vanozviita semwana muduku uyazenga ngati umdala mwari vanotsvaka
zvakaita saizvozvo utingo kangere ndozije ukangera vanhu pasitobine siyakulela tata kangodzinyero nemusi zvakawanda zvatingatauri pamusoro pedu zininzi zisingazitenda pezi kwako ndo vari kutungamirira chechi ngavo vakokereri chechi tine leadership yeevangelism sinayo leadership evangelism tine divo readministration sinayo dana readministration nokuti ini handikati nekuti ndiri bishop muna handikwazi kuti ukani bishop saka maskills ese tinoaziva nditi aiso skills dzonge ndiyazana kuti vhangeri rifambe uba ivangeli ikwaziwahapa rinofanira kudetserwa nezvimwe zvipo rifuneka ritedziswe nezipo zvevamwe vane vamaskills avanoziva zisuka kuna bani vane ziskills vazaziyo vari mukereke valape imodzore saka kereke inofanira kuva neplatform yakanaka soikodzo ifuneka ive neplatform ishe yemastructures yemadepartments anovatendera ayavavumbele kuwana mukana vafumane mtuba wekubatsira ivhangeri kuti iende mberi wokutedzisa ivhangeri naibeke pamberi saka madepartments iwayo namadepartments nababa ava akokera kutata vavamufundisi kuti anomufundisi vane basa rakakura une musevenzi womulinzi tinovatenda haleluya tine mhare yebasa ramwari vakaovasiya sine kana wedu ovasiya uyu mudziyo lesisicha yesu akaspektari akaqala vauya kuno kasingaperi kuzapa gumizi tika kumushato zviatiti vaqala kuzapa semtshatweni vakauya kuno vakagara wazapa watala nhasi uno tinawo pano nanamhlanje sinaya vane shonge vari pano kune vhiki yonke elapha basa richibatwa umsebenzi wesifana vava vanozviya vakatendeuka ndofuka over 20 vangakukaneleka kune over 20 hanzi 31 vaova 31 kana vakangonzi mbuya nhunge vaova sematavamachena vakune machena vavasiya nokubuya vaenda nisivha nesivahambile vaimba kuti vauti vana gogona namai nimbe nisitovapo makuru nomaadele navo kutungamira kwavo kwavakaita ukuvapo kako pambili vakuedzilele ndokwaita kuti tiwanekwane vanhu 31 vakutaura ilolo yavange zisimanela 31 nesikeikona satinotenda baba kutungamira kwenyu siyabulela tata lokokela kwako tinovimba nako sikutembile tinovimba nekutungamira kwenyu siyaqalisa lokokela kwako mwari wakuropafadze utikoaaajesame muna handikapedzi kutenda handisoze tikudungule asi leadership yekuno kuna leadership yelapha kubva pano patiri kupiri kusukela apa sikorepa cape town nekusouth africa yese kumusoro nokulimpopo South Africa yokusukela phezulu elimpopo handina mashoko ekutendai mwari ngakuropafadze handina wamaze kudungula uye taona masangano aripo ndezvino mutangano ukona hakuna chinhu chakapusa sekuparadza sangano akondo ikude kutenge kufika kumupindibana kuputsika kwesangano kuri nyore kundakarakaparada kudurula asi munoramba muchisonanidza munoramba muchibatanidza munoramba ndinechirumba ndiyazama ndimane mesidhibanisa nezvikomekera unoshayiwa hope kuti sangano ramberirepo ndingakumanire kutongo kuti musebenzi ngatiumane umiro kuti isu tigone kuuya tichiona kuine vanhu tini ukwedza kuti tinasikwazisize zikona abantu begona ndiyanikumele zibongela zvakanyanya kakulu masangano kuinale kule mwari ngakuropafadzei kuti ndomakanisikelela muzita rajesu amen kabenekayena haleluya haleluya zvimwe
ndakazotenga ezinye ndizazigulela kodwa manje ndigulela amabandla ose ekunonola kutenga amabandla wonke alapha ndikunokulela passport yangu yanga yakapera ipassport yami nayo ibephelile pandakazoenda chitiro ndakunotora passport ndatoza ndisiya ndisindiyothatha ipassport ndakaudzwa kuti ichatora 3 months ndatolewa paunelele passport zathatha 3 months in my court saka taionekana nachairman zerakoza ndibendisiya alanisana nauchairman ndakavaonesa kuti handizii kuti mwari vangapindira sei ndimutolero ndisiyanyaza chikoza kugenderera jandina asi pasipoti handina kodwa passport yona andinayo ndakarivara nhomva yaexpire ndilidere yaexpire pandakanotora ndayakati mandiotateisha ndaiti kuda ichaita 1 month ndibetiritamisa kutate 1 month saka saka yakazoti 3 months so ndafika kwati hayi isatate 3 months le savakati alright vati oraichane tidzokere vati ndizabuyera pamazuva mashoma kwezitsumana sekava nje vakabva vandifonera wakupinda wafonera uchake vakati tagara pasi sifikesakala panzi apa South Africa asi pane decision yaitika ikuti masangano 9 kodwa kukune isipombo sinazo sekuti practice zinayi vane mari yavabvisa ikona imanikaza ikupa kuti pasipoti yedu iyoyo kuti leo passport yangu leyo unoita top up uhamweze top up ibude musiwo yeintelligence ibe ijikele emergency iphume kwasemtheni right pane zvakazongo zvongoitikawo zikona ezinye zinto zimane zinenzeka zvakaita sekuti musi wandasvikapo ifanana kuti lamiri ndafika pa zvakamba zvanzi ma-emergency passports kwatwa hari ama-emergency passports akasuspended haasaiziva ndiyasuspended saka yange yachallenge yajikame challenge toda kutenda musikana watinopinda naye chechi anoshandapo ndifurukuluza intombi sikonza nayo ipakanakuleyo department akati aiwa baba mungatadzi kuenda kumusangano ndichishanda pano wada haya tata ausozokumayemukangazimunaisipandamwendawalenza wamapasipoti tipeni mari yacho muende kumatozokuudza yakadaro wona ugoto wenjinisisaushanda nabachapana uyasebenza lotatichapukanye lo tata lo musi wechitatu ulolofulala vakaukama pasipoti yavo weekokolete pasipoti yava paiva chipatanzano chazokuva chakanyora kuti ndechechikazi taiva mune challenge chechina munenge challenge haleluya right ndinongotaura nhau yekutenda kuti makaita masangano 9 amabhurandi ai9 andakauzwa nachireere kuti vatashanda navo letonauchasebenze nakamabhurandi ai9 akaita kuti kuuya kuvenyuona aizotikuuza kwava kutenda izvi saka unootokumirira ndifunirikulela kukanganisopumene eratungamiriri vakakati ndakudai zvakadaro hakungatadzi kuuya kuno natena kunezingezimbokeri nati haya asingakwaziziye nokuzapa vakavakwidzi vakauya pano ndasikwelisa kuti masise kwaitana ndoda kutenda vabva muzimbabwe ifunikulela masike ezimbabwe vati aiwa mari iyi vati hayi nemali leyo kunyama yange yekurarama nayo asina kuenda kunoshumira mari kuti lemali munahayi mali kasokona ndiyoshumaika mushumiro utiko nevabva kusouth africa kumusoro nabanye basukipeingatenza kwesouth africa akurasikirwa simainvest nditi andilahlekelwanga nanto
Saka musafunge nezvazvasi fungai muchiti makasununguka. Ningatingika none nisenzisileyo kodwa enzani nokhululeko. Kuti uchibva pano pane zvizhinji zvachaitikona Siyazokusuna kwenu apa kone neni izvizaizira kutiko. Haleluya. Regai nditaure imwe vhesi panapa. Manditenenye vhesi apa. Kana pakuzoimbwa Kakweza kutulo. tinoda kunhwesa imbe. Sifuna umuntu akule. Hakuna anotarisa vanhu vachiimba. Akona umuntu asakuza ajonga abanye masitulu. Haleluya. Mwari vakuitire zvakanaka kuva mutsindiko. Kuti ko akwezere kuteka nomutsindikwa. Mwari vakuitire zvakanaka kwakabvira. Kuti akwezere kuteka kwabvera. Imbosimuke muonekwe nevanhu. Apa kavandiri kuonera vanhu. Ndoda kuti mutsindiko Ndifuna neni wekulele kuotaka. Nalonda akasazira pasi. aiwatete Akaliwa kuoneka. kakachifamba Pasi apa. ndetsingatirega nevanera zvitere. Kati apa ayo ndizvayi ndakubata kwayo. Akuna makulele. Vane mwadza vanosiya munhu dzavo, vane mwadza vanosiya mabasa avo. Vana mapesa vaishandisa munhu wavo vachisesedzi yavo. Zisijikeleza izvo zveZimbabwe. So many programs. Zine programu eziningi zezizivanga vatogoma. Ezine programu dzasiri inyanga yomwe nabo banani
uzapera alifuna utenda ngapera zvitaura zvimwe zvinoshota vamwe imindikazere zinokutanga mafikopera atenezoziyatika vantu zvimwe zvinoda musangano wapera nezvinenge zvinotengwa pamutangano zvinopeni zitete. Haleluya. Right. Ndinoda kuti mundiverengere katsamba katoda kuverenga pamakoronike wechipiri. Tere pane vhesi yamakoronike vhesi 2. Makoronike wechipiri pachapter 20. Makoronike vhesi 2 chapter 20. Pane hondo iripo ukwemfazi ikoyo. Ndinoda kuyeuchidzana uye kuimba apana chatikuverenga vhesi. Ndifuna kutora nendaba ekuru. Hatizoda kuparidza. Handifuna kushumaya. Asi ndinoda kuyeuchidza. Kodwa ndifuna kutora kuti kana pazoimbwa amai musarambe vakagara. Makakuriwa ubatani pasi. Kana pazoimbwa Makakuriwa musarambe vakagara. ndikazviremerikeri pasi. Mushikarire kuimba. Nani ndikapedzerani ekule. Munhu wose anotarisira kutungwa naMwari Unonga werejogo ekuru wakutima. kusvika kubva muchiedza kana pachike paimba Ukufika kuse kakukuriwa. unofanira kuti uimbire Mwari. Funeka kutonere kuti. Haleluya. Right. Muverengi. Ndakuru. Munoda kushanda nezvizvi. Ndikasebenzisa esi. Munzwikwe. Ndikazobhira nabantu. Right. Very good. That's chapter 20, 22 verse. Ndaida kuitanga namba 15. Imosi takapa 15 kana mameka. Kodwa ndingakani nodo nazifunda ku verse 22. Kani nodo ndakokala ku verse 15. Masifumane isifundo kwincwadi izikronike zesibili isahluko ngamashumi amabini nananye. Siqala ukufunda kwivesi amashumi amabini anesibili 22. Bathe bakuqala ukumemelela nokudumisa uYehova waphisela abalaleli onyana bakaAmoni nabakaMowabi nabasentabeni abashike abebeze kumaYuda babulawa. Right. 22 verse. Zvino vakati vachitanga kuimba vakarumbidza Jehovha akavavandira kuzorwa navana vaAmoni navaMoabhi navaPegamo neSairi ivo vakanga vauya kuzorwa navaJudha vakakundwa. Hallelujah. Chapter irikutaura nezvamambo Jehoshaphat Ilitenda kumukalo Jehoshaphat. akanga asangana nehondo yevavengi vakanga vamukomba Bedibene nemfazi. vauya kuzorwa naye. Bebemujikelezile basizorwa naye. Asi Jehovha vanoti Kodwa uYehova wathi hondo iyi yakakura chaizvo, vanemfazi ikulu kakhulu. asi iwe usaitya, Kodwa ungayoyiki. nekuti hondo iyoyo haurwi iwe, Kodwa nemfazi kakhulu wena. asi ini ndini ndichairwa. Kodwa ndini ndizakuyilwa. Haleluya. Ngatimbofarira kuti hondo dzedu Masivuyero nemfazi zethu. nhasi uno nekuda kwerugwaro runo Namhlanje ngenxa yevesi yenu. chirega kuita bhipi nekuda kwehondo yako, Ungasapikisani nemfazi yakho. nekuti pane akukumirira kurwa hondo yako. Iwe harisiri chuti rako kuti iwe hondo yakakatana nayo paupenyu hwako haichada iwe, asi Mwari vari kuti ndakuitora. Ndoda kuti vadzokore ku 22.
verse 22 verse bathenga bakukala ukumemelela nokudumisa uYehova wafikisela abalaleli onyana bakaAmoni nabakaMowabi nabasentabeni yakwaSeyiri abebeze kumaYuda babulawa. Zvino vakati vachitanga kuimba nokurumbidza Jehovha, akaisa vavanjiri kuzorwa navana vaAmoni navaMoabhi navaPagomu neSairi, ivo vakanga vachiuya kuzorwa navaJudha vakakundwa. Jehoshaphat akari mambo mumwe chete, anga akomwa nehondo dzemadzimambo asingaperi. Asi shoko riri kuti akaronga vaimbi, aronga vaimbi avo vakamira nezvombo zvekurwa nazvo, zvombo zvekubeura ropa, zvokuparadza upenyu. Jehoshaphat akatarisa hondo iyoyo, anorongedza vaimbi. Shoko repano riri kuti pavakatanga kuimba vachirumbidza Mwari akarongedza vamwe vavandiri nobva vatanga kuuraya madzimambo vachirwa ivo nehondo yakanga yakatarisa naJehoshaphat. taJehoshaphat nevana vamwe vari kwaive kuimba chete, avo vavengi vavo vachibayiwa nevanhu vavasingazivi. Iri hondo yakanga yaburiswa naJehovha. Jehovha vafadzwa nekuimba. Mukaverenga pamusoro pacho pa18 panoti vakatombonamata, asi vavengi havana kutavana kuparadzwa. Asi panguva yavakatanga kuimba, vavengi vakatanga kubayiwa. Saka ipo panapa iwe une hondo yako yavakatarisana nayo, kana usati waimba hakuna chinoiparadza. Haleluya. Kana usati waimba hondo iri paura hakuna chinoiparadza. Hondo iri paura inotoparadza nekuimba kwako iwe, haiparadzwa nekuimba kwemumwe. Saka unofana kushinura kuimba nekuti hondo iri paura inofana kuimba. Nekuti nevere mazuva varume vasungwa, vachisungirwa basa raMwari, nguva yekunamata kuimba yakwana, vakaimba ngetani dzikadambuka, vakaimba magonhi amajeri akazaruka, vakasunungurwa vakaenda. Newe mangetani akasunga upenyu hwako, kana pasati paimba hakuregedzi. Tibatsire tidzidzise nhavho yekuimba. Kana pakuimba pasi pekutarisa kuimba, imbira Mwari wako usunungurwe. Muzita raJesu tibatsire tive nemusangano wakanaka, tive nemusangano unotipa kukunda pamatambudziko edu. Ndanzwa kuti vanhu vasati vadya, tati tiite maintroductions, tadzoka nenamatiro kupfuurira mberi nebasa ropfuurira nepurogiramu yarongwa nevatungamiriri. Mwari ngavairopafadza nezita raJesu. Amen.
Kati chirema wamwenga. Hallelujah. Sasa ngadui. Sisi tatu pamsanga. Sisa lani. Sisa lani.